taka ndirogaro taura kuti takaenda pachitoro ndinanzira masanga naagumbo ndichangobva kugana chamatambo tichiripo nanhasi. Kwaive nomunyinyina wamatambo ndiyaitengesa imamo. Now the matambos were in the village, but kare kareko vakabva kumaxhosa uko vari vatyaiviri vengoro vakauya nemapioneers. Saka takasvika ikoko ndichangobva kugana vananzira masanga vakanga vapfuma National Democratic Party nana gumbo. Fine, tikati tichauya tiri kuenda kwachirau kunoita meeting. Chirau is just next to Zvimba there, and this is pamurombedzi pa growth point via 1961. Zvikanzi muri kuti chii? Tikati tine musangano ka wokutora nyika. Zvikanzi aitaura chinde, zvikanzi litini lina vafana? Muri kuti chii mavafana? Liti ikiwa, ikiwa lona ile ndleve zinde lingalienzani lina? Muri kuti chii vakomana vadiki imi twana tudiki? Murungu ane nzeve dzakareba kudaro muchinja munga nzeve dzake dza mufunge kandiyo conditioning yandandisha yokutya nenzeve dzake dzose. Zvino takazovati muno, haiwa kwete, nenzeve dzenyu ndefu idzodzo puma napa ivundere edu, ivundere edu. So you have to uncondition our young men.